kudzokera pachirongwa chacho. Alright mambo, nyaya iyi nhoroondo yematudze yakajeka ende iri clear ndazvifarira because mungunyatsotsangura, hamusi kukakama, hamusi kufungidzira. But inini apa zvatoda tite King, handisi kuti ticharamba tichazotaura kuti munhu mutapa kudi takuda kutotaura tichitoenda ipapa since imimi mandiconvince kuti ndimi munhu mutapa. Imimi relationship yenyu nemapoliticians yakamira sei? Muri kuwirirana ri nemapoliticians? Are you part since matauro kuti takuda kudzosa nyika kumunhu mutapa, are you part of this CAB 3 yakaitwa yemutemo kuchinyika kuri kuitwa kana kuti muchiri mune yenyu yamuchada kutozoitawo kuti zvinhu zvizofamba mugwara renyika remunhu mutapa? CAB 3 yakaitwa nemapoliticians. Haina kana even pavakaita havana even kana kuconsulta. Ini kana ndoti CAB 3 ndichitaura nezvayo ndinotaura ndichiti kubva pandakawana order maorder esecond court neorder iyi zvinoreva kuti I am the last signature. Haisati yatouyawo kwandiri kuti ndiipasise kana kuiramba. King, inini ndichitarisa ndichiona madzimambo semazira anotoita mamwe madzimambo aya muZimbabwe magara mune mamwe madzimambo vanenge vachingotonga machiefs chinchi. Vese ava vanouya vachisubmita kwamuri here kana kuti havasi under imimi futi but ndevechivanhu futi kava? Vari under imimi here kana kuti vari under government? Vese vanotofana kuforowa under King munhu mutapa. But so far vati vakusubmita here? No, zvakaitika ndezvekuti ndakutopa tiri kuenda kwamurapinda ndobva ndakutangira kuti ndizive nhoroondo ndinoda kutoziva mapindiro avakaita nokuti government yaingotora machifi ichingoti follow politics ndo wanotora kutoti wachief. Sometimes asiri anofanira kuita nekuti midzimu ine vanhu vayo vainoziva yakasarudza vendoro vanofanira kunge varivo vanenge vachiita madzimambo. Sometimes vakarasirwa kunze nepolitics. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Regedzai tipinde munyaya dzevanhu nemusoro kase zvatangojaira kugara tichiita. Nhasi panapa ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe zvekuti mukanyatsofamba neni mushe mukanyatsondinzwisisa mushe. Munogona kuti chikwile ndichine musikazwa. But nhasi I think it's an honor, such a privilege to introduce to you Timothy Chiminya. Ndo vachoka va munhu mutapa. Rigatimbonzwa kuti zviri kufamba sei. Handisi kuti I'm not saying gozi vamwe havasifarire izvozvo, but I just want to hear timbonyatso investigate some of the things zvekuti tingangokwanisawo kungonzwawo kuti zvakamira sei ende zvinenge zvichifamba sei, zvichazopera zvichipera sei. Pakaipa. Yes, my king. Yes, makasimba here Mr. Kulet. Takasimba tatopinda pachivhitivhiti tave live tikataiwa nhasi regedzai timbokurukura na King tichinzwawo kuti zvakamira sei uri seutano uri seupenyu ikoko kwamuri. Aiwa, utano huri nani chaizvo, upenyu hwakanaka chaizvo. Aiwa hwedu hwakanaka, tinotenda musiki. So toda kuti timbokurukura nyaya idzi dzemunhu mutapa. I am sure kuti munenge makamboonawo mamwe madiscussions ataimboita nevamwe vanhu panapa, kwakamboyawo vamwe vakazotanga kuti munhu mutapa anga ari mwera mbizi, vamwe vachiti aiwa munhu mutapa mwera moyo, vamwe vachiti aiwa ivava vana mambo Timothy Chiminya ndo ana madzimambo chaiwo. So tachikumbira kuti mumbotijekeserawo ipapo mambo kuti munhu mutapa zvakamira sei pazvinhu because mimi ndimi munhu wacho. I believe kuti you are one of the tingati ndimato panyanga pacho handiti? Yes, saka atijekesereiwo ipapa kuti tinyatsonzwisisa kuti imimi munoti kudii pane zvinhu izvozvo kuti mutupo wakazochinja here, because mumabhuku mamwe vanenge vachitaurawo zvekuti zvembizi izvo zvacho futi zvinhu zvinongotaurwa zvakasiyana. Chokwadi. Ndafara chaizvo nekuti mandibata ene muridzi wemunhu mutapa. Ndi munhu mutapa wacho. Munhu mutapa wekutanga anonzi Rodhia Masasa.
Okay. Kuchuya chikuyu chisemarengwe. Kuchuya chibhamu. Kuchuya mbavha. Kuchuya chikurwa chembeu. Kuchuya zvembeu. Kuchuya jiriwenga. Kuchuya bhashi. Kuchuya mutinhima. Kuchuya dombo rakona chimwango tumire chivengeni. Kuchuya nechasike. Kuchuya nechagadzike. Kuchuya nechapingura. Kuchuya tobwe chipi chiminya. Kuchuya mujuru kuchuya nyamazana chiminya. Nyamazana ndiye anozobara chiminya. Chiminya ndiye anozobara chiminya mujuru. Chiminya mujuru ndiye akazopedzisira kuita mambo kugadzwa umambo hwamunhu mutapa 18 October 1956. Chiminya mujuru, umambo hwamunhu mutapa hune mhepo, hausingori umambo hungori nje. Wakapedzisira mhepo yacho yakapedzisira kusvika 500 years yakanga yatadzirwa nevarozvi. Saka vana munhu mutapa vakanga vakungogara vakanga vakugadzwa usiri hwemhepo. Saka wakatanga kuuya kubata mwana wachirume anonzi Chinemeso, akanga ine maziso 4 kugotsi nekumberi. Ndobva wazouya 1926. Ndobva wazouya kubata mudyu Chiminya 1940. Ndo vakanetsana naNasinifi kusvikira hondo yaita. Vakati ndoenda mativi mana. Vakaenda kuMozambique, vakaenda kuChipinge. Vaenda kuChipinge ndopa wakanosangana naMusikavanhu naGungunyani naMutema. Ndopa wakanosangana naDhabadini Story. Ndo vakazoita kuti hondo ichitsva varonga vakati chiendai munodedza Mazviona. Mazviona uyu ndo kudedzwa. Ini ndiri kutaura pano ndiri mwana waMujuru Chiminya. I am the second from the last born. Takaberekwa tiri 32. Ndakagadzwa musi wa10 December 2021 namukomana nemadzisha akanga aripo, vana Chibombe, vana Chiduku, vana Ruzani, vana Gwenzi, vana Muushe, vemba yamunhu mutapa, dzimba dzemunhu mutapa dzevarozvi. Ndo pandakagadzwa ipapo. Ndagadzwa ndikapembererwa kwaMurambinda kuBuyera. Ndapembererwa ndobva local government yati hongu magadza king, asi hazisi pamutemo. Ndo zvakazvita intazvitambira chindai kumutemo unoita kuti constitution ichinjwe. Ndo pandakazoenda kukoti. Pandakaenda kukoti ndo pakakonzenda vaJuly Moyo kukoti. Ndo pandakawana order yekuti ndaamambo. Ndawana order iyoyo yekuti ndaamambo. Ndobva vamwe vaenda kukoti, ndobva vanotora ndobva vanoenda kuna register. Ndobva vanomuti iwe register chinyora kuti order iyi se order effect. Munangati akanyora order by consent. Iwo ndobva vakunyora kuti order by consent, asi vachiti plaintiff anga asipo, iye defendant anga asipo, iye defendant anga aripo. Saka takazowana order chaiyo yatakadzokerazve yeorder by consent. Uye takazoenda kuConny Court. Ndobva ndakuchinopuhwa masimba ekuti ndiregister munhu mutapa, unified munhu mutapa empire yose, nekuti vanozviziva kuti inini ndini munhu mutapa. Vamwe vese ava vanenge vachingouya, vanhu vanongouyawo vachidawo kuita maspiring amunhu mutapa asina nhoroondo yandiri kutaura nezvayo iyi. Chokwadi munhu mutapa murozvi. Ini ndakagadzwa munhu mutapa izvozvi. Ndakuita dare
rekuturwa kwenyika remusi wa10 December. Munhu wese tiri kumuda kugomo raMuringa kuti pakazoenda maovheti after vapuhwa tsvimbo yakagadzirwa navaMujuru mushure mekunge vanzi dai munotora mashango emurungu. Mashango emurungu iwayo ndakagadzisa tsvimbo yainzi Zanundonga ndobva yapuhwa Dabadini Story. Dabadini Story akapuhwa tsvimbo iyi haana kuzokwanisa kuzotonga nekuti paakanga apuhwa tsvimbo haana kuzodzoka nayo kuita zvaakanga anzi aite mushure mekunge paina mbuya nehanda mazviona paina ana Gungunyani namusika vanhu aiyera Save ndo vakaita dare rechimurenga kuti chimurenga chose chizoita. Makomrades aya ese aifamba achibvunza. Paabvunza ipapo oudzwa zvekuita nazvichibva pana Mujuru Chiminya. Vana Tongogara vanakanga embeo kurima kwaramba vose havana kuzoteedzera zvairehwa. Saka ini ndakazotumwa nedare izvozvi kuti ndichitevedza. Makomrades ese akaenda kuhondo kusanganisira vose vakarwa hondo kuti vachichenurwa vana vagonotorwa kuMozambique. Vanotorwa kuMozambique ndozvikuita kuti nyika yedu ikanganisike. Asi mapolitician anga asingazvidi izvozvo nekuti havana kubvira vazviteedzera pachirongwa chacho. Alright Mambo, nyaya iyi nhoroondo yematudze yakajeka ende iri clear ndazvifarira because mungunyatsoutsanangura, hamusi kukakama, hamusi kufungidzira. But inini apa zvatoda tite King handisi kuda kuti ticharamba tichazotaura kuti munhu mutapa kudi takuda kutotaura tichitoenda ipapa since imimi mandiconvince kuti ndimi munhu mutapa. Imimi relationship yenyu nemapoliticians yakamira sei? Muri kuwirirana ri nemapoliticians? Are you part since mataura kuti takuda kudzosa nyika kumunhu mutapa? Are you part of this CAB 3 yakaitwa yemutemo kuchinyika kuri kuitwa kana kuti muchiri mune yenyu yamuchada kutozoitawo kuti zvinhu zvizofamba mugwara renyu ngeri munhu mutapa? CAB 3 yakaitwa nemapoliticians. Haina kana even pavakaita havana even kana kuconsulta. Ini kana ndoti CAB 3 nichitaura nezvayo ndinotaura ndichiti kubva pandakawana order maorder eSecond Court neorder iyi zvinoreva kuti I am the last signature. Haisati yatouyawo kwandiri kuti ndiipasise kana kuiramba. Okay, alright. Ipapo ndiri kupaona. Saka pachiri kushota chii so far kuti muchitanga kunzi makunyatso controller zvinhu kucontroller because now tingati are you now controlling the whole Zimbabwe as munhu mutapa or pane zvichiri kushota? Hapana chiri kushota nokuti mapepa apo chakutongoitika ndechekuti ndakutongoita. It's like zvandakaita nezuro kuti kana ndine program yandinoda ndinongoudza mutamba semubati wehurumende wandiinaye inini nokuti ZRP inotofanira kuchinjwa. Haichafaniri kuramba ichinzi ZRP Zimbabwe nokuti Zimbabwe yatova kingdom saka yakunzi Zimbabwe Kingdom Police, which means vana vamutamba vakufanira kutoziva kuti nyembe dzakufanira kuenda kukingdom zvose kumasoja zvose under kingdom. Ava vanhu totoziva kuti vamunangagwa vaprime minister the constitution yavo iyi yavakanyora inini pachezvangu asati ndaisaina kana ndazoisaina ndokuti izodziwa mutemo. Alright. King, inini ndichitarisa ndichiona madzimambo semazira ndinoita mamwe madzimambo aya muZimbabwe magara mune mamwe madzimambo vanenge vachingotonga machiefs chinchi. Vese ava vanouya vachisubmita kwamuri here kana kuti avasi under imimi futi but ndeve chivanhu futi kava? Vari under imimi here kana kuti vari under government? Vese vantofanira kuforowa under King munhu mutapa. But so far vati vakusubmita here? No, zvakaitika ndezvekuti ndakutopa tiri kuenda kwaMurapinda ndobva ndakutangira kuti ndizive nhoroondo ndinoda kutoziva mapindiro avakaita nokuti government yaingotora machifi ichingoti follow politics ndo wanotora kutoti wachief sometimes asiri anofanira kuita nekuti midzimu ine vanhu vayo vainoziva yakasarudza vendoro
vanofanira kunge varivo vanenge vachiita madzimambo sometimes vakarasirwa kunze nepolitics. Ndosaka muchiona politics dzichiita sei dzichiita kunge dzinorwadza, nekuti politics inini am not aware and am not part of. Ndosekera muchiona ini ndakatoita sei ndakatoita zvokuenda kukoti. Pakuenda kukoti hapana mawirirano ka pane kuti hajiwacho. Yes. Nokuti paine mawirirano ka zvinhu vanhu vakade vakatoti ndikade tisatombosutana kwese ikoko vangade vakangoasepta kugadza kwakwaito, but koti yakazonoona kuti ichi ndochokwadi. Ndikatosvika pakuenda mujeri ndakasungwa ndikatonzi ndaandamaina office of the president, but ndaandamaina office of the president nekuti ndaida kuisa madzimambo endoro. Ndobva ndanzi handina futi mhosva. Ndobva vashaya mhosva kuti aiwa munhu ari pamutemo akagadzwa akagirandwa neHigh Court of Zimbabwe, then vanga vanditonga kuti ndiende ikoko irowa koti. Saka rowa koti inotonga zviri pamusoro peHigh Court hazviiti. Ya ndikupaona because ndo pakatondinetsawo kuti king vanogosungwa sei ivo vari on top, varivo vari making, because tinotarisa kunana Britain kunototonga making uku, but mapresidents ava vanonzi maprime ministers zvichienda zvakadai. Saka zvakatondinetsawo kuti ko simba racho zvakafamba sei ipapo. Ndakatoimerera ndichipa madocument ndichivazisa zvipamutemo United Nations kuti Zimbabwe yakingdom. So general secretary general weUnited Nations kungoti anga asati apindura kana kuti asati aona email yangu, but ndakatomimerera kuti Zimbabwe yalegally kingdom. Endezve takagara pasi nemamwe madzimambo eAfrica akandipa orientation. Ndakapuwa futi imwe order yeAfrica yekuti ndi embara weAfrica yose. Ndinonzwa hangu president vachida kuedza kuzviitawo munhu mutapa. Yes, ndope nachida kutokubvunza ipapo kuti munhu mutapa hwenyu uri kusangana papi wokuti ava vari kuzviita munhu mutapa kutone munhu mutapa inonzi chii manzi munhu mutapa chi funding wati zvese zvine zvichiitwa zvezve munhu mutapa investment fund zvinana mutapa investment fund kutone munhu mutapa offices. Ndozondaida kutonzwisisa kuti maoffices enyu here, are you the one who established all those offices? Zvinofamba sei ukama hwenyu ipapo zviri kusangana papi? Ava vanhu vari kungotsvagawo vaitsvaga kuti munhu mutapa hwacho husaitike. Saka vaida kuedza kutora zita ramunhu mutapa. Vakaita zvinhu zvakawanda, vakaita mutapa funds. Inini ndakatotaura kwaMinista Mona manje ndichiti imimi Minister Mona muri kuti imimi railway neAir Zimbabwe hazvichakontrolwi neminister of transport, zvakukontrolwa nemunhu mutapa fund yakarejestwa naMangunja anga ari governor. Mangunja ndianiko kumunhu mutapa? Inini ndauya munhu mutapa. Munhu mutapa fund ina handitoizivi kuda kuti haisi pamutemo, ende muri kuprotestiza zvinhu zvegovernment muchizviisa muvanhuwo zvavo. Sei muchidaro? Vakatadza kundipindura. All right. Saka mukavamisa apa sofa mune simba riri kuti kwanisa kuvamisa vanenge vachiita zvinhu zvamunenge musingawirirana nazvo imomo, ende ndeapi maconsequences ano vanosangana navo kana vachinge vazoramba? Ipapa patiri kunotora dare renyika, mhepo yatakatakura ine masimba. Ndakatanga kutaura pana president Mugabe, ndakaita komusi wa 8 June 2017. Ndikanoona murume nditizora ku State House. Ndamuona ndikamutaura kuti iwewe na Mugabe wacho hamuchawini, muchatorerwa nemasoja. Vakandiseka, vakandiseka, asi vakatorerwa December sati asvika. Ndikati hamusvike December, vakandinyoresa affidavit rekuda kundiuraya. Nandakwiriko ku State House affidavit iroro, asi vakabvisa. Saka nyika ndemhepo.
Alright. So mambo, ndida kubvunza ini pamuti nyika ndemhepo ndamunzwa kudhara hangu tichimbotarisawo mune mamwe mabhuku amuno mutapa vanga vane masimba kakawanda wanda unogona kungotumbomisa zuva ino kana ndisiri kukanganisa nyaya dzekumasimba aiitika so far imimi ndeapo amuinawo amungakwanisa kungoudzawo kana mhuri yeZimbabwe because vanhu vari kuratidza kuti vari kufarira zvinhu zvekuti kuitike munhu mutapa because zvinhu zvekuti ndo zvatingori semaAfricans especially semaZimbabweans so ndaapi masimba ekuti vana veZimbabwe vangazivawo kuti munhu mutapawo pakadai handisi kuti angutaurai zvese but zvamungangoona kuti zvakakosherai kutaurira munhu mutapa anonaisa mvura. Munhu mutapa anokwanisa kumisa zuva irori ariye. Munhu mutapa anokwanisa kuti kungotaura nenzwi rangu kuti gore pera kana kuti kana ndisingada hangu kuti kunai kudzinga makore kungomadzinga kuti makore ibvai mudenga neizwi chete ndinokwanisa kuzviita. Ndingati vanhu vemusangana vanotonyatsotoziva masimba amunhu mutapa kuti munhu mutapa uyu watiri kutaura especially anonzi Timothy Chiminya ane masimba nekuti haisi nyore kunzi waandamaina office of the president and cabinet nemasimba vainawo nemasiyaiwo nechii wobva wabuda usina kana mhosva kana chii. Vanhu vakawanda vakanzi vakandamaina office of the president vamwe vanotobva vakakuvara vamwe vanotobva asi inini ndakatobva ndatodhiroiwa nemabhanditi nekuti kwandaive kujere ikoko ndaiudza mabhanditi zvinhu zvaiti ndofunga social media makamboiona ndakatobudiswa ndakadhiroiwa nemabhanditi munhu anobva nembiri ndakatobva nembiri mujere pandakatoenda ikoko ende uye ndakakwanisa kukunda futi vamunangagwa ndaandamaina under section 33 ndakavakunda. Alright. Mabuda msinamozo. Alright, so mambo. Apana here alright mamwe mathreats amuri kuita muchisangana nawo mukurarama nenyaya edzo kuti mapoliticians. Ndakatosangana nawo even kumajere. Vakatotry kutouya kutoda kupa mabhanditi malife in jere kuti vanibaya nemutsunda. Vakatry kupa magadhi jere. Magadhi jere akatondudza kuti mudakade maita zvinhu zvenyu nokuti chikunzitini mukunzimi hamufani kurarama. Asi ndakararama nanhasi ndiriko. Hey! Zvakatooma nai. Zvapatesi ndinonzwa vanhu vachiti munhu mutapa ndoimba yana Mnangagwa ndotoshamisika kuti vanhu vari kuzvifambisa sei. Because ndo panhu pari kunyanya kuvhiringidza because munozati izve so vana veZimbabwe vasonyatsoziva vari kuti vakanzwa kuti munhu mutapa vonzwa kuti pakundeve imba yana Mnangagwa saka vanhu havazozvikoshesa vanobva vangoti because kune vamwe vanenge vasingazvidewo but kana ingori munhu mutapa isina chekuita nepolitics ndo inodiwa nemaZimbabweans kubva kudhara saka vanhu vanga vasiri kunyatsopanzwisisa kuti why because vamwe vanenge vachita pamwanzi ari dongoshandiswa kungotambiswa frandi kuti vazopinda vachiita zvinhu zvavo vese ndo panga pari kuvhiringidza vanhu nguva yese iyi. Regai ndikutaurirei hakuna zvakadaro. Ava vari kutorwisa zvokutoti vakatondowana mukana wekutondurai vanotondurai asi kuti mhepo ndo inovarambidza chete. Vari kutondirwisa zvekudaro zvokurwisa zviya zvokutoti ndinini ndichitofamba ndichinatotozva kuti ndofanira kutozva kuti security yangu yemhepo yamunhu mutapa yakakwana here kwete security yangu inini yamunhu mutapa yemhepo yakanditakura nekuti munhu mutapa iyoyo inofanira kundichengeta nekuti hatitowirirani panyaya idzodzo zvakafanana nekuti vanoti birthday ravo rinoda kuitwa musi wanhingikiri hatiwirirani neizvozvo pakuti kudii birthday ravo rinenge richipinda pamunhu mutapa kana chiti birthday rapresident rinongomira riri rapresident kwete kuzopinza zita rangu inini because ndini ndamuridzi weorder ndine order yeconport yandakutumirai maiona yes ndaiona. Ndine order yeConcord yandakutumirai yekuti order iyoyo inokutaurai kuti hakuna munhu ari pamusoro peConcord saka bona Concord yazondipa inini kugiranda inini inenge ine chokwadi. Ichokwadi ndopaya tarichiti imimi pakuvamisa apo asi haidzo it's something chekuti muchazozviita because kana mati imimi nemusiri kuwirirana nazvo I think zvokwanisa kumeka sense kuti kuavoida confusion mangoona nyaya yacho manje. Ende ndikutokurudzira kune vanhu vese vari kunzwa president ndavamire neupresident hwavo vasade kuisa birthday ravo pane munhu mutapa. Kana tichitaura nezvamunhu mutapa tichitaura nezvaTimothy Chiminya from now
kana inini ndinitatozoya handisi birthday rangu inini kuti ndoisa birthday rangu ndoti ndiri kuita birthday rangu mutapa munhu mutapa kana ndatoda kutomitira zuva ndinoita 18 October 1956 musi wa18 October ndo ndogona kurangana nekuti ndo musi wakapinda vamujuru chiminya vachigadzwana namabvudzi. Alright mambo yes nyaya ndaidzwa tichazoti tikaona nguva tozoita imwe part 2 muchizotijekeserawo zvimwe but chimbondisiyai mandiudzoka kuti vana veZimbabwe vada kunzwa isachi vanzwewo zvakakoshera kuti tinyatsodzokera nekuti dzimweni dzenguva pamwe pane kasapotiwo kamwe kanenge achidiwa kuti zvinhu zviende kumberiwo kanobva kune vana veZimbabwe ndezvipi zvakakoshera kuti tinyatsodzokera kumunhu mutapa uku kuti chiti mambo imi kuti tungamirira senyika mabenefits atingawanawo sevana venyika isi? Mabenefiti anowanikwa sevana venyika, munhu mutapa anokonzauta kumhepo kuti akonzauta na munhu mutapa sekukonzauta kwakaita vana munhu mutapa wekutanga wana baba vangu akakonzauta mhepo kuti nyika idzokere kwano vanhu vatema. Saka munhu mutapa anoita matare emhepo achidirecta nyika kuti vanhu vasabirwe, kuti vanhu kuti pasava necorruption, kuti zvichitungamirwa nemhepo. Kana adaro anodedza masvikiro enzvimbo yose woita kana uri mukwerera kana chiri chii make sure kuti takuenda kana tichinosunga bozi corruption imhepo. Saka mhepo iyoyo ndo inobatwa yosungwa bozi kana onda pasina corruption vese vanenge vakupinda vachitya kuita corruption nokuti kana tashumira kugomuka kuita corruption nyuchi dzinokuvinga ende zvinhu zvechivanhu ndo zvazvakashatira. Iwo kana ukati ndinozviita ndoseka muchiona vanhu ava vasina kuzviteedza from 1980 vakauraya masvikiro 1975 vakupinda asi vakanga vakuda kutonga kwenyama vasingatongi kutonga kwemhepo. Saka mhepo ndo inofanira kutungamira nekuti munhu mutapa izwi raisvika panhava yatumbare richisvika pamabwe adziva richisvika pamatopozi izwi ramusika vanhu ndo izwi raitungamira. Saka ndokwa inofanira kudzokera nyika yedu inofanira kudzokera kuchikare. Kana yadzokera kuchikare ava vakauya nemapurezidendi vekuvhoterwa vekudii that's why muchiona corruption isingaperi. Ndoda kupai example tina Tsvangirai akapinda akaita prime minister but pakata prime minister Tsvangirai pakatoshayikwa 15 billion. Icho kwadi pakatoshayikwa 15 billion vese varipo vese nana Mugabe but ini ndakatoshamisikawo nevanhu vanoita strike yekuti ngatiitire strike yekuti ndingapinde pachigaro instead yekuita strike yekuti zvinhu kana mari yashayikwa yakadaro kuvhunza kuti yakainde ndostrike inototyisa yaitofanirwa kutoti payakaanaunzwa kuti 15 billion kutanga kutorova kubva kune ari kuanaunza kuti iwe tiudziwe kuti mari iyi wakawana accountability yekutoiziva kuti 15 billion yashayikwa wakanga uri pai kuti uizizive. Ndo mastrike anofanira kuitira vanhu ndotoya strike inofanira kuitwa yekuti uko kwana charumbira kwakatorwa dombo dombo rakaita more than 1 trillion ndakazwa charumbira achiritaura 1 trillion tikaitarisa mwana wesanu 1 million but hazisi kusevha isusu maZimbabwe uye machina vari kuramba vachiya muno vachichera nyika yedu vachisiya nyika yedu ine makomba isusu hatisi kuzvifarira nditotoda ndiri kutotiraya kutomisa. Ndakatombonyora kuchina ndainyorera ndopamakaona machina achiuya Jinping akuteerera vanhu vari kuita corruption nekuti ndakaitaura kuti inini samambo handidi kuti China iuye chivhiringa vana vangu. Yes. Alright, aiwa zvakanaka imambo tanga tichikumbirawo mashoko enyu ekupedzisira kune mhuri yeZimbabwe tobva tavhara chirongwa chedu zvanhasi.
mashoko angu ekupedzisira kumhuri yezimbabwe ndinoti inini munhu mutapa pauzuma timoti chiminya ndini munhu mutapa mambo wezimbabwe kingdom yose hakuna mumwe futi anouya vari kuuya vanhu vari kubikwa futi nepolitics ndiri kuda kuedza kuunza confusion pane munhu ari right uye inini ndine mapepa akakwana high court order ndinayo court order dare guru dare repamusorosoro rakandipa masimba rekuti ini ndiunite munhu mutapa empire saka ndini munhu mutapa vese vanenge vachitaura vasina kana eni pepa vasina kana ndiri pasi pemuti chizivai kubva nhasi ndikudhikireya kuti ndini mwene mutapa bvuma varanda varozvi vakuru vakadzi vachidyawo mene chingita nyika ndatenda Mr. Kurenti. Thank you so much King, muve neusiku hwakanaka. Ndinotenda. Sharp. So muri yezimbabwe nyaya ingatiipetere panapa but ndiri kubvumidza munhu wese ari willing une information une zvaunotaura unotopa here tora nhamba dzepachivhitivhiti ndibatei uye mutaure nekozoitawo nevamwe vanenge vane nyaya dzavo dziri different varikuda kupinda pachivhitivhiti vachitaura vachionesana neni munongogadzirira ngobvunzwa mubvunzo ina handisi munhu wekuti ndokunyorera pasi mubvunzo ndichakubvunza noiterera zvokutaura then tozoita tichibvunza zvamanje manje chirongwa chedu ngatichigumirei panapa tatenda muri yezimbabwe icho.